Zvemabururu zvinoda loyalty, zveusawira zvinoda loyalty. Homwe ihomwe kana ndakuti uve bururu wangu, chesi loya. Uyu murume wendebvu is not loyal. Uyu murume wemasiromo is not loyal. Ndakange ndapinda pausawira, ndakasara ndavekacheka. Kana ndati uri bururu wangu, just be loyal. Gere bande, gere bando. Kana wandita bururu wangu, I have to be loyal to you, only you. Zotinashe mutarisi akasamira kuti ndakataurire nyaya yaFirimani. He's your friend, not my friend. That's the line. Uyu murume wendebvu akatsamwira kuti ndakataurire iko nyaya zaFirimani. He's your friend, not my friend. Yes, Firimani anowetera kumakudza. That's true. Firimani akabatwa neuremutera. Video makarona. Firimani anowetera kumakudza. Firimani akabatwa nenjakusi muhotera. Oh, kana wati ndive bururu wako, I have to be loyal to you, only you. Oh, kana ndakuita sawira wangu, just be loyal to me only. Tinashe mutarisi anekagemu kekushandisa vanave radoshke bari kedasko bari anaraba. Tinashe mutarisi anegemu rekungoitisa vana vevamwe nhapwa rubbish. As Master Maria Seyepalelo Maria Katsemba Nenash TV. Oh, Jerome Wana akachekereswa nerosi mumerendevu. Ha! Why you? Oh my God! Rebla Scuba. Master akachirwa Maria Seyepalelo Maria Nenash TV. Gorobandeni anamo wana akabochwa kunge steki ezimurumerendevu rubbish. Ravechana round, show me the loyalty. Ravechana round, show me the loyalty. Arikumbo gaba wabo rubbish. Saka kana ndati uve bururu wangu, just be loyal. Such a rubbish friend. Yeah, so we are enemies now. Consider enemies. Hallelujah. Why you? You died for me on the cross. You rose up on the third day. Why you? Who's loyal?